Vanotenga maTM muri kuziviswa nhasi kuti hurumende yaita kuti shuga idziswe paTM. Pamusoroi pamusoroi kuna vanga asina kuudzwa shuga yadziswa. Ndatozvionerawo ndega pandauya pano ndosaka tanonoka kuuya nemainstruments. Tatichiona shuga ichidziswa. E, shuga yadziswa mune rimwe gonyeti rabva kuchiredzi uku. Saka toda kuti mungoziva kuti shuga yako kwaTM yeChristmas. Ehe, shuga yadziswa mugonyeti umu. Saka toda kuti mufambe muchizviziva kuti shuga yamo maTM yadziswa. Eh, tisingakamwe chimwe chiziviso kwamuri maSunday school nyarai ndokunova isingaiti handina kana basa nemi ndakatomboitawo muSunday school moziva mbavha dzamunoona dziya dziya dzakamboita maSunday school but chakaita kuti dziite mbavha inyaya yekuudza kuti time yamunounganidzwa nevakuru panapa kuti muhwe shoko raMwari hamuriwi Mwandiwa, teererai shoko kana itaugwa pano. Mwandiwa, dzokonoko mukati rikapinda noku richinobuda noku richipinda noku richibuda richibuda noku richipinda uku. Ah, ndokutaurirai. Ndimboita mbavha. Kozonzi uyu taimbonamata naye uyu. But nhasi wambavha. Uyu takambenge tichinamata naye uyu. Wakuita zvisina karurama. Mozviwa? Saka tinokumbirai vana kuti teererai mashoko ari kutagwa navakuru. Musazoita senyi ndato musanditeedzera. Don't look like me. Mozviwa? Eh, Jesu akaberekerwa mudanga remakwai akatifira. Mozviwa? Eh, Jobho akakwira chikepe chekuenda kuTashishi akanokandwa mvura. Mwaziwa? Anzani? Iye wawataura ndiye. Eh eh. Asi uda kurasani. Inini ndakaita Bible school. Handauzoita hangu Sunday school, ndandatova padhuze. Bible school ne Sunday school zvingori padhuze padhuze. Zvangobatana, moziwa? Saka toda kuti muite zvose Bible school nechi? Nechi? Dzokonoko mukana wamawana uyu. Mogona kutoushayiwa nenyaya yekusahwisisa. Ari kutaura pa ngauye ataure pandiri pana. Asi da munhu anotaura achitaura mani. Ndini ndi ambassador pana mozviwa. Ehe. Saka ndorangosiya mashoko mairi matatu kune vasina kudya. Ya munodyira kudzimba dzenyu. Panapa hatina kuuya kufudu pano. Arika. Kuna vanoda madringi mouya mondiona. Eh, ndokuratidzai kwanotengeswa. Eh, eh. Ipa kutenda vana tokukurudzira kuti Christmas ino yanditika musagerwa kati inenge yangu. Ah, gerwa kati inenge yangu iyi. Upenzi unotangira mukugerwa. Moziwa kundise kati yaine chibumu yakadai ine makrosi akadai. Wogerwa gerwa tsiye kune muri asikana imi. Musaitwa tsiye dzekugerwa gerwa kudai. Amboziwa musateedzera mama yenyu. Mozviwa? Musateedzera mama yenyu. Itai zvodiwa nani? Right. Baba ndokutendai. Zviya zvodiwa hey, zvana mai venyu zvavanoita zviya. Unoziva kuti mai venyu zvavanoita ko zvino? Mai venyu kudhara vaiti vakakonana nababa, vainoudza vatete, mai guru, vana mai handiti? Iko zvino vakakonana mai venyu nababa, Baba vanonoudza girlfriend yavo, mai vanonoudza chikomba chavo. Musateedzera ana mai venyu. Mozviwa? Ehe, musateedzera vabereki. Teedzerai Mwari zviya zvoita mai zoti endera chihera, ndiri shava ndera chidhuwe chichi. Hakuna munhu hanzi dhuwe, munhu wese mwana waMwari. Mozviwa? Zvoti hey, ini ndera pira ndinzako. Hey, ndakazodai ndazodai. Hakuna munhu wese mwana waMwari. Zvepiri ndezvako kana uri kwako. Mozviwa? Ndiroverei maoko zve. Ah, imi. Maoko anodhura. Ehe. Topa kutenda kuti chunja totarisira. Ukaona uchiya kuchechi usina kukwesha mazino, sezvandoita ini. Uri kutoshora Mwari. Mozviwa? Kwesha makumbo, geza ma nhasi ngenani. Gemenzi rako ngaringe rakachena. Gemenzi harisi rekufamba famba naro mustiriti. Moziwa? Eh, harisi remustiriti. Uchinosvika kumba nhasi ndochinhu chekutanga kurisa panhu pakanaka. Mangwana orisa mvura, rowachwa, robuda, roiswa pahwaya. Moziwa? Rotiwa yani king. Moziwa? Sunday ita munhu wekutanga kusvika pachechi kwete kunzi sundwa namai kuti push to, to the church. Moziwa? Don't push to the chi? To the chi? Thank God, thank God to you. Tendai Mwari. Approach me to here. Waziwa? Eh, eh, I thank you. Haleluya, haleluya. Ah, chimbombere maoko futi. Haleluya, haleluya.